The situation iri munyika yedu yeZimbabwe panguva ino aiwa yakutonakidza kwazvo. Ndokuti zviitiko zviri kuitika tiona vana Chris Mutsvangwa now they are being forced to delete videos. Panapa vanhu vakutozvibvunza kuti aiwa what is going on? Asi who is now in charge of the Zimbabwe Broadcasting Corporation? Sana pinda mashoko aiwa ari kuda panapa tiriona kuti aiwa the Geza effect yakonzeresa kuti aiwa the regime ive a bit of panic. The regime hasisiri confident pane zvairi kuita panguva inei. Toona kuti aiwa zvese zvakungoitika they are doing things vachingoratidza kutya pana kudhibhula kuita mapurisa nemaforces muCBD pazoonza kuti something is fishy. Sana pinda mashoko abudachirwa panapa ndobva subscribe like button on the bell icon. Tipinda pa BBC Zimbabwe nemamwe masocial media handles but panapa BBC anoposta this video ra Christopher Mutsvangwa aiwa achi encourage ma citizens kuti aiwa chidzokera back to work. This video is not like kuti ranga rine vocabulary yakashata or something, ranga rine a perfect address. But panapa BBC inobudanyira chiti update. ZBC forced to delete this video of Mutsvangwa encouraging people to go back to work. What is happening? Who is now in charge of ZBC? Let's talk. Ndo mashoko ari kutaurwa panapa ari kunzi aiwa what is going on? Kuti aiwa this address kana tichitositaza the perspective aiwa the ruling party ZANU-PF aiwa the broadcasting at large aiwa yanga itori right and kutouya cheto encourage vanhu kuti vadzokere kumabasa kwakuto right because tiona mutungamiri wenyika yesterday akatoti aiwa vanhu ngavadzokere vanhu vaenda kumabasa yesterday it was a working day but panapa toona kuti Mutsvangwa pamwechete neZBC panapa vofotswa kudeleta this video chitiko chashamisa vanhu kuti vanhu vakutozvibvunza kuti asi ZBC aiwa yakuoperatwa neumwe munhu asiri anga aripo here kana kuti vanhu vajamuka maquestions anongosara asina maanswers but zviitiko zviri kuitika zvinoratidza kuti aiwa this regime aiwa iri in a state of panic amene kuti what is going on or the tension that is embroiding in the ZANU-PF. Tudze mafunguro enyu moti kudi pamusoro pechitiko ichi. Pinangoma section medu tudze mafunguro enyu. So subscribe or like, turn on the bell icon.